tafara tayozona bamini tafara nhasi tapinda nevana takasununguka nechikafu chedu tafraya uende bamini wakasimba aiwa kuri kunakidza kuno. Saka munochiona seiko chirongwa chakarongwa nePCS kuti vasungwa vari muusungwa vamboonana nevana nemhuri? Tinoziva kuti makare zvanga zvisingaitike. Munochionawo sei chirongwa chitsva ichi? Aiwa nhasi tafara kuti mazuva ese zvasingabvumizi zvoti tinopinda nevana, nhasi tapinda. Yakafanana nekuti Christmas aiwishi kutoti kana kuti mangwana togona kutodzoka futi. Anenge ndichatonokwereta mari kuti tidzoke futi, chifara futi, gochi iripo, ice cream aripo. Ndajara kuti unouya uchidongorera uchiona nemunhu uri pahwindo. Nhasi aiwa tiri kufara tichikurukura dzese dzekumusha natinosara tafara. Munoti chiko kuna Commissioner General message yamoda ngovapawo kuna Commissioner General vemajeri? Commissioner General ndinoda kuatenda zvikuru nepermission yawaita yekuuya nevana inhasi ngauya nehwana. Aiwishi kuti musi waunovhara musi panovharwa panapa totofanira kuuya nevana vese 5 uya navo vese ndonza kutenda. Dai wakaramba wakadaro wobva wapindongovakumbirawo kumusoro ikoko dai wazopinzawo hanzi presidential chini iripo inonzi amnistia ikapindawo zvewapangurirwawo zvebhidhana wakazara vanhu wakazarisawo wasungwa wawandisa wane mhosva dzimwe dzakangodarodawo mongotiwo muchiburitsawo chikumbiro chate chingokumbirawo kumusoro ikoko maita heni konzi wangotenda maita. Aiwa totendawo nemukana wamatipawo. Tongokutendai nemukana wamatipawo zuva ranhasi. Tokutendai maita henyu marangarirwa nedenga. Nesu tinokurangarirai. Maita henyu tabvumirwa nemashoko ekutaura tisisi. Aiwa pakanaka. Aiwa tafara chano kutodzoka handingabvumiri kuti ndezvenhasi kuuya kwandaita nhasi chete kona hatiuyi mangwana musi wekuvhara kunga pane pakapfuura zvapakaita atafara akadini tiri right isusu. Handizivi mungazointroduce here kuvatariri veSly Media TV? Zita rangu ndotwaizi Murenzi ndagara pana paCentral ndasungirwa mhosva yemombe. Okay. Saka ndikufara hama dzangu dzaya kundiona nhasi muusungwa kudai. Chirongwa chakarongwa namukuru wedu waChihovhu kurangarwa kwetiri kuitwa family iko kudai. Zvinoita kuti tionesuwo tiri mukati muchiudza kuti hama dziri kutirangarira panze. Saka ndomashoko ndofara hangu kutaura vamwe vari panze kuti aiwa kurwa kusungwa zvinoita watiufamba. Saka mukusevha makore mangani? Mukusevha ndakatonga 9 years. 9 years. Mapinda rini? Gore rapera. Okay, ndapi mashoko mamwe mada kuudza kuvanhu vari kunze vakatarira vangangoparawo mhosva seya makasungirwa ichenjedzo yamuda kuvapa? Ndinoda kutaura vari panze kuti aiwa umana muri panze musawanze shamwari. Shamwari unokati wangopinda mujeri nemhosva wasina kupara. Kanga uine shamwari uimba naMwari. Ndinoasira vhesi yekuti vanovhura kuna ndakatopindawo mujeri isingatodzi zveBhaibheri. Asi nekuda kwechaplains ndiri kupindawo cheche ndi kuna chaplains. Ndakuti ndizive shoko raMwari. Vanoenda kuna mapisarima 118 inotaura ichiti wakandiwisira pasi asi Mwari wangu achandisimudzira. Unowanika pavhesi 13 toenda pa8 nepa9 uimba naJehovha Mwari wako usauimba nemunhu. Ndo vhesi ndoda kusira vamwe vangu vari panze. Ndikuona makabata chinenge chikafu ichi zvakamira sei? Ndatoigirwawo nehama dzangu dziri panze ndatondirangarira ndakutodyawo mabhisiketsi. Kunyangwe iri muno ndikuwa chikafu chakanaka chetava kudya mazuva akasiyana asi ndi majeri ekare machaziva ekare ayaya. Aiwa ndakwanisa kudyawo nyama mazai chingwa chine majarini zvine utano mafusi takwanisa kumawana musi paMedhigere. Aiwa tinotenda nenguva yamativa tikuru. Aiwa nesu tinotenda nezvematirangarira. Thank you so much. Muri kuchionawo sei chirongwa charongwa nePCS?
chirongwa chakanaka kuti tinouya nevana vedu tichifara tichiona pamwe chete kukura tichitaunawo zvakanaka zvatatisikaiti mazuva ose. Apa tikudzwa kufara nekuti tapuwa mukana wekuti tikwanise kukurukurawo zvakazara navo vachitiudzawo zvikwanesa nezvetisanganawo nazvo tiri kunze tichivazoenda tiri pamwe chete. Saka tikudzwa kufara. Mauya kuona nini? Ndauya kuona murume wangu. Akasungwa rejari. Akasungwa 2021. Gore rechi4 ari murongo. Saka handinyatsonzwa kufara nekuti nhasi kapiwa mukana wekuti ndinyatsotaurawo naye zvakazara. Ndikuona mune timu mauya nevana. Vakunzwa sei vana? Vanokufara chaizvo. Kutonga watone mazuva usingatozivi kuti vamwe vacho havachatozivi kuti bhebi vacho ndewako. Saka apa nhasi kunzwa kufara nekuti vari kunyatsoziva kuti baba vangu ndeava. Alright, pane vakacharira izvozvi. Hapunawo message yamunoda vasvitsa here nekuti vanhu vakawanda vanoti munhu akaenda kugere vaende kumuona vatomurasirira. Ndeipi yambiro yamungavapawo? Imane experience 4 years ichiya kunokweva. Kana munhu akasungwa hazvirevi kuti aperere kana kuti atogumiwa neupenyu. Tofanirwa kumukurudzirana kuti tiuye kuzomuona nekuti tikasamuona anozofirawo zvakawanda muupenyu hwake. Anogona kutadza kuzorarama zvakanaka ikoko kana kusangana nezvirwere kana kuitawo sei nekuti anenge akufunga stress chaiyo inogona kumuitisa zvimwe zvinhu zvakasiyana siyana. Asi ukauya uchizomuonawo anonzwawo kufara uyezve anoziva kuti mukadzi wangu achiriko. Sekuti ndinouya hangu every month ndichiuya kuzomuona haazonyanyi kufunga zvakawanda. Saka ndikukurudzirawo vane vamwe vakasungwawo vari muno mwana hama dzavo dzakasungwa kuti uyai muvaone. Izvezvizvi vamwe vakasungwa vasina hama dzavauya kuzovaona vanenge vakangovharirwa vanenge vakutofila seti. Saka tokokurudzira kuti uyai muvaonewo sezvatiri kuita izvi haakuri kunakidza. Tine wiki rese tichivaona. Aiwa, tinochida nenguva yamatipo tichikurukura. Aiwa, maita basa. Murave nini? Ndozi Blackmore Tigere. Ndasungirwa Mosere. Ndakatongerwa makore 20 years kujeri. Ndikabvisirwa 3. Ndikasarwa ne17. Saka ndikufika 11.4. Ndafara kuzvika iri nenyaya yechirongwa. Ndandisina mukana unazokuonana kunyange kubata vana ndasingatenderwe. Asi these days nenyaya yechirongwa chefamily week zvatitiro zvakanaka nenyaya yekuti takwanisa kubata vana uye takwanisa kugara nehama dzedu tione mukadzi wangu ariri aivarapa ndavasingatenderwe kwese. Asi these days kuona kuti aiwa pane change yakanyanya kuitika yakakurisa mujeri yekuti takwanisa kubata vana. Ndanohope nemakore anga ndakatokuona mumwedzi wazi kujeri kwachoka kwakaomesa. Asi ndeuda kuti ndiono hama dzangu ndanohope unokwanisa kuti asei lazvikwanisa kutoronga toziva kuti kumbogurirwa zvakati uye pane chapu yakati kumba. Saka aiwa ndinofara saka nenyaya yefamily ndaivaramba vachimbokurudzira kuti ndirambe ichikuita. Ndeapi mashoko amuri kuda kupawo Commissioner General nechirongwa chavakutirai? Commissioner General ndoda kumutenda. Daivaramba vachienderera mberi nechirongwa ichi nekuti zvavari kuita izvo zvinoita kuti brain dzedu dziri pressure tisarambe tichirwadziwa mupfungwa. Kana tikasaonana nehama dzedu zvinonyanya kutipa stress dzakanyanya. Ndinoona kufunga kuti vachiriko here, vachiri kundida here, vazovazi pamwe havachiri kundida. Asi nekuti vakauya takaonana takambogarawo saizvozvo ndinonzwa mufaro wangu plus ndinosarawo ndiri happy. Asi ndikatadza kuvaona zvinondirwadza. Saka ndoti Commissioner General ngavadziro makore ekurarama uye Mwari ngavaitire nyasha varamba vachienderera mberi nechirongwa. Aiwa, tinotenda. Thank you so much. Sharp. Mai makadii? Tinofara mwakasinda here? Tiri right samene mimi mukunzwawo sei nezviri kuitika izvi? Ini hangu ndikufara because chirongwa ichi chikutifadza. Tikuona banguru vedu ava tichivabatawo kudai vachionawo vana vavo kudaiwo. Saka chirongwa ichi chikutifadza. Dai vakaramba vakadaro pagore vakaita kana ka7 kana gore rese tinofifarira. Tikuchitenda chirongwa ichi because
patinomboya kumavisits hatikwanise kunatsotaura unenge uchishedzera umwe hauzonatsotaura unenge netemishoma yekutaura nehama yako saka apa patinonatsotaura svika voisi raneta saka tikufara dai vakaramba kadai patenda umesechirongwa ichi kuti ramai makadaro nokuti rangarira vosi ari mujeri neari panze waitenda shoma tine zvakawanda zvekutaura nezvekuudzana saka kangwanga tinozombopiwa keke hatinasotaura zvese saka ichi chichirongwa ichi tinonasotaura zvese nembudzi kuti dzamani zvese hari kufara nderipiwo shoko ndanzwa muchiti muchifara muchikurukura zvekumusha zvekupo pane avo vasingatouyi kuona hama dzavo dziri kumusungwa ndapi mashoko amoda svitsawo kwavari vanhu vakasiyiwa vanhu vasingauyi vachinoona hama dzavo ndinovati hauzive mangwana zvinoitika mangwana ndironengo mukati zvitoona uri ndiwe kuti kana uririwe uri mukati ukangohama yake kange ukasauya chikuona unonzwose vanhu ava vamwe vakapinda majira asina mhosva vamwe vakaita zvisina mhosva kutadza hatina sehamanzi kutati aita mhosva isusu panzapa tinoedza totoitozive kuti hatizokwanise kusungwa asi tinototanzirawo vamwe vanhu saka ndodokupira kune vanhu vene vasingauye kuti vekone hama dzenyu ndakatadza hana kuti hatisiri munhu vanhu vese vakakosha ava vakatotadzawo vane zvavakatadza asi tikutoya zvavaona ihama yedu hapana vamukakurasira hapana vamukakurarira saka vasiri kuuya vekone hama dzenyu aiwa tinokutendei nemukana wamatipa wati tikurukure aiwa totenda kurukura nani apa tiri kurukura nani hazvinei munembo ndayozoona lakimenzi ng'andu aiwa ndinofara chaizvo nechirongwa ichi tikufara kuona nhama dzedu vasina kuvharirwa vari pachena tichibundirana tichitaura nyaya dzedu haiwa tozwa kufara chaizvo nechirongwa ichi tinotenda mama akaguma vaona rini chaita zvoku ndakapedza kuonana after 2 months asi taingoonana vakavhariwa tisaonana sezvozvizvi takaungana tichionana so maona tikutaya saka haiwa tiri kufara chaizvo ndeapi mashoko amoda kusvitsa kuna commissioner general weprisons pamusoro pechirongwa ichi kana pane zvimwe zvinhu zvamoda kuti vatowedzera kuti mute muchisangana kwenguva refu nevarume venyu aiwa ndokuda kuti ngavangoramba vachiita chirongwa ichi vachiita chirongwa ichi zvakanaka nokuti tiri kufara seizvozvizvi saka zvakangonaka zvakadai aiwa tatenda nemashoko enyu tinotenda aita basa